Bazi rezvekurima, rezveminda nekurima rinoparura nekupa report iri maringe nezvatinenge taita mwaka uyoyo, zviri maringe nezvirimwa, zviri maringe zvakare nezvipfuyo nehove nemamwe maprograms ari kuitwa nehurumende ari maringe nezvekurima. Kazhinji kacho muono unenge uripo ndewekuti tikwanise kuwana information iyi tozoishandisa for decision making, tozoishandisa zvakare kuti tigadzire mapolicy kana kuti mitemo inoita kuti zvekurima muno muZimbabwe zviende mberi zvamuchose chose. Sekuziva kwenyu, zvekurima tingada kuti ndiyo svombonoro yerwondo rwedu rwevision 2030. Tingada kuti ndiyo key yevision 2030 agenda sekutaura kwayakaitwa nemukuru wenyika, His Excellency the President Comrade E.D. Mnangagwa. So naizvozvo vakomana nevasikana vekuministry vachange vachibuda kuenda kunze vachinoita assessment iyi, vachinounganidza information ndo ichazonogadzira report yatinoti crop and livestock assessment for the year 2022-2023 season. So naizvozvo chirongwa ichi chakanangana nekutarisa kuona kuti inzvimbo yakadii yakarimwa pazvirimwa zvakasiyana siyana zvinosanganisira chibage, fodya, tonje kana kuti donje nezvimwe zvirimwa zvakasiyana siyana zvekuhorticulture zvinosanganisira na potato nezvimwe zvakadaro. Uyewo inotarisa nyaya yekuwanikwa kwaiitwa mainputs mumwaka iwoyo nekushandiswa kwawo nemashandisirwo awo mainputs nevarimi vedu muno muZimbabwe. Zvakare inotarisa mamiriro ekunze kuti anga akamira sei, toona kuti mamiriro ekunze akanobata sei zviri maringe nezvekurima muno muZimbabwe. Tozotarisa zvakare panyaya yekurimwa kwezvipfuyo muno muZimbabwe. Basa iri richatarisa zvakare kuona kuti mafuro akawanda sei uyezve unaku hwawo hwakamira sei, yatingada kuti quality. Tozoenda kuwanikwa kwemvura zviri maringe nemhuka, mhuka dzedu dzichawana mvura yakakwana here, yakanaka here kwemwaka uno, mwaka wa 2023. Tozoya zvakare tikuda kutarisa nekupa muyero weimplementation kana kuti yekuitwa kumabasa ari pachirongwa chihombe chehurumende cheRural Development 8.0. PaRural Development 8.0 program tine maprograms akasiyana siyana ari ipapo. Program yekutanga inova ndiyo flagship, iprogram yekuvhudza iri kutageta kupa rubatsiro kune mabeneficiaries anopfuura 3 million muno muZimbabwe. So ndo zvatoda kunoona kuti basa iroro rakafambira mberi zvakanaka here. Toenda presidential horticulture program, toda kuzonoiona kuti basa iroro rakafambira mberi zvakanaka here ende zvichaitwa kubudikidza nechirongwa chatiri kuparura muzuva ranhasi. So chirongwa ichi chichatanga musi wa 20 January chopera musi wa 30 January. So chichatora about 10 or 11 days. So naizvozvo tiri kukurudzira varimi uyezve nevese vatinobata navo, our partners nemastakeholders vese, kuti kana toona vana vedu vouya kuzotora nekukolekta information iyi, neruremekedzo ruzere ngativasapotei, ngativapei information yavanenge vabvunza. Zvinotibatsira kuti tikwanise kuwana information inozoshanda kuinforma maprograms ehurumende at policy level and at programmatic level. So naizvozvo ndinokurudzira vatinobata navo, our partners and stakeholders, kuti vaite cooperate, vatibatsire neinformation iyi, kunyanya kune varimi, kunyanya kune vaya vekuprivate sector nemamwe madepartments ehurumende. Kwese kwatinenge tichida information, tapota vabatsirei muwape information nekukurumidza, nemhaka yekuti basa iri riri kungoitwa within 10 days. Asiwo nemuono wehurumende wehall of government approach wekushandidzana takanyanya kubatana semapazi uyezve nemadepartments ehurumende, tiri kushandidzana zvamuchose chose nemamwe madepartments ehurumende anosanganisira ZINGSA,
Zimbabwe National Geospatial and Space Agency. Tiri kushandidzana zvakare neScientific and Industrial Research and Development Center, SEDIC. Tiri kushandidzana zvakare nemaparastatals ari within the ministry, ari mubazi rezvekurima irori, kuti vatibatsire kuwana information kubva kune mafarmers uyezve kubva kune vese vatinobata navo pabasa rezvekurima uyezve rekusimudzira zvekurima muno muZimbabwe. So basa reinformation, ukoshwa hweinformation yatiri kutsvaga kana kuti hwebasa iri ndehwekuti tikwanise kuwa nechenjedzo. Tava nechenjedzo yekuti zviri maringe nekuwanikwa kwechikafu muno muZimbabwe zvakamira sei kwegore rese ra2023 uyezve tichipfuurira kuenda mberi.